welcome to ATV News. My name is Shalima Lawson. University students in Zimbabwe are battling to make ends meet in the absence of government grants. Muchana Dachimuga tells us more. The scraping of the government grant to university students 8 years ago has left thousands of cash-strapped students impoverished and vulnerable to sexual and other forms of abuse. The director of Female Student Network, Eva Nice Munando, highlighted some of the challenges facing tertiary students in the absence of the grants. My problems anga asina kunyanya nekuti aita akatambira mari iyo aikwanisa kutenga chi zvinhu zvinokwanisa kumubatsira pachikoro. With grants gone, university students can no longer afford basic needs such as food, transport and accommodation. Female students are worst affected as some of them are now engaging in prostitution to earn a living. Saka munonoti mwana musikana ise basic need anenge anenge achida saka anozeta resort to a boyfriend or sugar daddy or a lecturer. Kuti that problem ikwanise kuadresiwa akwanise kuwana pediroro akwanise kuwana emil yekuti adye pachikoro saka vana ava vachinge vaitwa exposed to that environment munoona kuti vanozoita resort kunyaya dzekuti chi vakupinda mukati mechime prostitution hakusi kuti vanenge vachida asi nyaya yekuti vakwanise kuzvibatsira. As female students, they are not out, they are not heard because of the relationship that exists between the students and the college authorities. We are going to suppress the students. Sometimes some issues of empowerment, we are not exposed to it because the moment you are heard that you have attended a certain function without the college's approval, you are going to be on fire and you can face victimization. Many students from prison families are failing to cope up with the ever-increasing fees. University students pay up to $700 per semester. And our fees is more than our parents' salaries. So you are going to see it's going to disadvantage us. We can find Gudichi 450 to 600 per semester. Women's Action Group Director Edna Masiwa spoke about some of the challenges faced by women in tertiary institutions and how they can be prevented. Kuburikidza nemhirizhonga yakafanana nekubatwa chibharo, munhu anogona kutapukurirwa zvakare nechirwere kana neutachiona hweHIV hunozokonzera AIDS. Tinokurudzira zvakare madzimai vanenge vabatwa chibharo kuti vakakurumidze kuenda kuchipatara kuitira kuti vanobatsirwa nemishonga inobatsira kudzivirira kubata pamuviri uye kutapukirwa neutachiona hweHIV. These students risk contracting HIV and other sexual transmitted diseases as they engage in unprotected and intergenerational sex for survival. Sevana chidiki kana chireta zvipabonde itai pabonde makazvidzivirira. And the saying that says, if you educate a woman, you educate the whole nation, can only come true if something is done to support female students in universities. Mushanita Chimuka reporting for ATV in Harare, Zimbabwe. Departing from the norm, an apostolic church is now playing traditional instruments during service. Crispin Tabura tells us why. An apostolic church in Harare has left many people baffled by its use of traditional instruments during service, a practice that is not common among the apostles. Baba wedu ari kudenga church plays instruments such as bira, marimba, hosho and traditional drums during service. ATV caught up with the church leader, Bishop Gladmore Konono, at their Waterfalls Shrine last Sunday, where he explained the practice. Ndaive munhu zvangu ndakanga ndiri pamachikori dzangu mbira ndopa ndakatanga kuchirota nchiratidzwa chipuhwa tsvimbo chidzinamatai muchiridza mbira ndopa ndakatanga kungoridza mbira ndichifamba nzvimbo dzakasiyana siyana nyika ine Zimbabwe kusvika ndazoudzwa mai kuti enda kuEgypt pandakaenda Egypt nokudzoka ndakazoita pano manje ndopa ndakanzora chindatanga kunamatira vanhu vanorwara asi musa munongoridza mbira vanhu vanotanga kupora. The bishop's wife, Itai Konono, said, at first people failed to distinguish the church's practice from traditional one. Kana nenuwo zvakatonderemera kuzvigamuchira kuti ako chii chakuitwa na baba vachikuti vanoridza mbira chinzi muchipostori munokuridzwa mbira vanhu vakataura mashoko akasiyana siyana
vamwe vakati zvaazvemashavi, vamwe vakati ndezvemudzimu izvi. Asi kuzvikunda kwatakaita ndekwekuti munoziva kuti hanzi rine manyanga aripoterwe, chokwadi chinongobuda chiri chokwadi. Vanhu vakatanga kuzvigamuchira vachiona kuti panoridzwa mbira vane mashavi anobuda. But pakubvira kuridza mbira kwatakaita kune umwe vaitoti hatisvike panoridzwa mbira, asi vakanga vakutotitevera vachiona kuti chinamato ichi chine ruponeso ende chinamato chechokwadi ende chinamato chakaropafadzwa. However, some church members defended the use of the mbira instrument, saying that it was also used in the Bible to cast away evil spirits. Davhidi mwanakomana waJese aigara muBhetherehema achifudza mbudzi, ndokuuya ndokuchitanga kuridza mbira. Saka aiti kana achinga abata mbira akaridza mbira, murwere waibva aita se aibva apora. Zvino ndo patakaonawo muchechi medu kuti baba vedu vakatumwa vari kuti vachinge vabata mbira nemaoko avo vakadziridza, vanhu vose vanorwara vanokwanisa kupora. Reporting for ETV, I'm Chris Kentavra in Harare, Zimbabwe. Goat meat is starting to become very popular in Harare. Jeffrey Moyo spoke to traders about how this will affect business. Goat traders in Harare are recording brisk business as many people are now opting for goat meat, which is cheaper than beef. ATV visited some goat sellers in Tinold East, some 10 kilometers outside the capital, who spoke about their booming business. Zvino zvinotibatsira chose sezvo tanga tisina zvatanga tichiitawo takakwanisa kuwanawo business iri kwakutanga nevamwe vangu kusvikira paiko zvino zviri kunyatsa kuona kuti pakupera kwemwedzi watambudziki mari yerendi. Vamwe ndo vanorova makuva, vamwe ndo vanoitawo nyama mudzimba mavo. Kouya tine maforeigners akaita semanigerians vanouya vachitisapota vachitorawo mbudzi dzekudya panapa. Nokuti pano mamwe makastoma atinoisanganawo nawo zvakafanana maindians, manigerians, some they come from South Africa vachitenga kana ship achienda nayo ikoko. Kana kuti mbudzi anokwanisa kutenga mbudzi achienda nayo kusouth because anenge asina chi hanzi hakunawo mbudzi ukoko. The traders said business often picked up during month-end and public holidays. Basa riri rinonyofamba pakati pera kwemwedzi nemaholidays akafana neEaster neNew Year. MaChristmas ndiwo kazhinji kacho patinotopikawo ipo, kana vanenge vakabhuruka vanotowedzera staff ravo. Others complained about the high cost of transporting goods from rural areas. We are taking them from the rural areas where it's very expensive for us to go there. We miss some challenges of transport to bring them up here. As the economy improves, many traditional ceremonies requiring goats are being conducted. Varikurora vachisungira vachiita basa rikufamba zvakanaka kuti misha ikure irikutokura nepano nokuti vamwe vakakwanisi kuti vanorora vachienda kumusha varikutorora vachiita pano zvikaranga zviri kuitwa futi pano karucha yedu iri kubva futi pano mahwaya ari kutengwa achiendeswa as far as Murewa achibuda ikoko vachienda kunogasa zvikaranga zvavo. With the high unemployment in the country, goat traders have found a way to beat poverty. Reporting for ATV, I'm Jeffrey Moyo, Harare, Zimbabwe. Thank you for joining us. Good night.